kafupi uri kuchemei na kafupi uri kuchema chiko nayo uri kuchemei semoda hapana chawaona hapana chandaona ndaona majaivi esa amai watanga zvakanaka zvakanaka naka cheka zvakanaka naka ndivauta kubenderera zvakanaka naka if you stay kana vazogara pane pavazochamba mudenga ndivautarisa kurusaidi kune tende rekuchecheudzwa uku kauko urekatete kuti ba kuti bo kuti ndikati uri kuchema chiko apa hapana warawa here handina saka uri kuchemei abai semoda hapana chaona ndaona kana une nharo amai one more time zokoro ine simba Mashaya. Mashaya. Ikamuka. mupenyu uyu Mupenyu. yanga akasidzika zveshuwa Mupenyu. kapfupi Wati. ukona kuti bhebhirwa rati roda kutamba newe Andidi. iwe aya ndo mazi yellow ball totaura nezvavo kwete tuma yellow ball ndomajaira uri kuona bhebhiri rinofarira musambo wejoro jerusarema usatye kana majaivi ndogona kukuudzira saka ngoti mungoro wangu changu ndonyore aiwa kana bvisa chigone mukanwa bvisa chigone mukanwa auti uwe majaivi nebhei katizi ndautaura nechimoko okay bvisa chigone mukanwa bvisa chigone mukanwa Baby. Ini Doshana. Doshana. Population of Zimbabwe. Don't Doshana. Baby, how do you feel? If I say I want to thank you, bvisa chigone mukanwa iwe tamasingagone zvekupfimba bhebhi chitamba naro right chimoko chinoda kutamba newe wakuti if you say haugone chirungu haugone chirungu bvisa chigone mukanwa ona na bhebhi chingobhilivhisa mufesi wangu waizi ongomo kawani kana katu anditi
alafu wazizi. Ah, Dokuita alafu. kuita. Nemi yangu shino. So sorry sir. Aika. Nemi yangu shino. I'm the first black person maro wanoka maro za mtoto wako. Nukuroga jana kweli. Kana nini I'm the best break person. Akaro wachipoko chika chijaba chakamikirwa. Saka zongo chitande zvipi. Sorry nachikuza ndima igara. Ni hoskono tatina maniki. Ah, iwe. Tatina ma chupe chupe. Koda wani miti sawa ikase. Boss Mofela.